Maditi. Traffic ndokubi kunobudika. Uku kana uku. Man. Nashakoma. Kondipo omukana ni buliwo. Ozapinda. Guys, mafota here vidwenda yakutadzoka. Hana kuopesa zvinyaya yedu kapaya. Zvamunoita wemimi. Hana kusopesa kanyaya yedu paya pandapinda mubhengi paya guys. Ini handingafi nokuseka mubhengi vanhu vangu vanditarisa kudai so guys paya. Handidazokumbira kuti vandivhurire dhoo. Vakandivhurira. Hapano pakuti ndibude kidhoo harichadi kuvhurika mai mwana. Ndakuda kubuda. Handikati ndivhurirei. Vazondivhurira. Handi munoona kuti dhori yari kuningikiriri yari dhora zvakaita madhora avo iri. Dhora avo iri zvariri dhore kuningikiri guys. Mrendi kudzei. Dhore kuushure ku FNB handisiri nezvinhu zviviri zvazvia. Handisi dhori yeku FNB rine uyu zvimabhatani zviviri chered chegreen handisi. Handinobva kuti kana ukasvika papa choita green handisika chikaita green wovhura handisi wopinda ka. Andichinenge chiri red. Saka ndamira zvepaya achisi kuita green. Chaita green ndiri kuzama kudhonza ka achisi kuda kuvhurika. Ndidhonze achisi kuda kuvhurika. Hanimona ndikatoda ndivharira pa kuti vati tavhara ndiri pashi. Ndikandivhurira vakazondivhurira kapaya. Hapana pakubuda futi. Ndakuda kubuda muya FNB muya. Hanimona chakaita futi ndapinda chiri red. Chiri green kudai kandi madhowa vaya akafa. Hanimona kusaka zvaunoita manje azouya mukatoshana kati kwairivhure uche zvokuvhurisa kudai so ukavhurisa kudai so shit hanzi rivhurise dhoo ukarivhurisa dhoo paunoribenga urege usaribenge urege rivhare rega parinovhara rega kudai so ndo parinovhurika rimwe racho ndo parinoita green yekuvhurika saka indatraya mai mwana dhoo haringavhuriki andikati ndivhurirei ndokumbirawo mundivhurire ndikati ndivhurirei dhoo yemuvhurido azouya mukadzi umwe akayakavhura dhoo mai mwana zvanetsa dhoo richiramba kuvhurika akayakandivhurira dhoo ranga richiramba kuvhurika anomaona but anyway guys ndazobuda hangu dhoo haro ndazodii dhoo zvazoita hazvo zvedhoo zvedhoo zvazoita ndazokwanisa kubuda zvedhoo zvazoita ndazokwanisa kubuda Nensi namba dzangu dziripo piwa mucomment section imomo vanokupa namba mucomment section imomo. Saka guys ndandadzoka ndasandapedza nyaya yangu kapa pandazoinda papa ndasandapedza nyaya yangu. Handiti kuna nonga chiti kwa mari ngaito. Chiko. Driver wangu benzi unofunga kuti ku driver mu road dzekuZimbabwe. Nai. Saka ini anti papa ndatini guys ngati vote munhu akayaka tikwa tagara tinobenefita muno South Africa saka price iyoyo ngaisare muno asi guys munofunga kuti kutaura here kuti musimba anotikwa price isare muno South Africa zvingaita company ndeyedu maZimbabwe mai mwana unaye udangondibaya nesilada rake unaye silada udangondibaya nesilada rake rakasema udangondibaya kwai to benefit of the company ndiye munhu muZimbabwe nasikana it's a Zimbabwean company iyo iPocket Mobile ino benefita isusu tisu kutoida kuishandisa stere kuda kama South Africans hani munati zvinoenda kubank guys ndaenda kubank ka ndatombo muburitswa kubank ndikanzi inda unotora inda muno yani proof of payment inozi proof of residence hani maona ndikatobuda ndikamhanya kusiti council handitika ndikanopiwa proof of residence handichimaona zvinhu zvako kana uri foreigner hazvingoiti easy chero wakabata mapepa handimaona hazvingoiti easy chero wakatobata mapepa unotongotanga watongomanyiswa manyiswa chero wakabata mapepa ndabva paya ndanopiwa proof of residence ya ndadzoka ndavapa
vaitaita zvapita ndapedza paenda buda ndabva ndaenda kune rimwe bank futi kuStandard Bank kwandiri kubva iko zvino vatovhara ndindata namba last kubuda vanivhara ndirimo iwai kuti ndiri mukati meStandard Bank kwai kudii zvakaoma ndopaunongoda kuti tafonera kwakaoma ndiri muStandard Bank musikana yanso nditi nyorai mapepa pane zvandandichida ndanyora mapepa angu zvakanaka zvese everything anomaona ndanyora ndapedza paya ameno mapepa aya kuti vano masikana vachidini kwabva kwaya mumwe mukadzi zvikanzi ipassport kai ine ndikati passport ine permanent residence zvikanzi zvofa kutanga zvatumigwa kuforensic izvozvi mapepa atogwa kwai anomboenda kuforensic ozouya ndozofonegwa within 24 hours kuti ndiudziwe kuti handizivi kuti ndoudzwa kuti kudii neforensic iyoyo munhu wemuno hamboitigwe sezvezvo guys anongosvika achingonzi chitupa chako obva adai saka kambani indatinini guys kambani yongopa munhu wemuno 200,000 guys kungoti kana kuti contract iyo ye6 years kungomuti achimaketera kwatiri isusu kumaZimbabwe because akuna South African anomboshandisa pocket mobile achidi pocket mobile achidi guys ngataure chokwadi pocket mobile anenge achidi let's be honest guys achisa pocket mobile achidi in South Africa nokuti ane accounts anogona kuvhura account kana 10 mabhengi ese akaenda ku Nedbank anovhura oenda ku Standard Bank ovhura oenda ku Capitec ovhura oenda ku anoidi anosara mobile ndedi maZimbabwenzi competition iyi pila guys aifanga kuitwa kwatiri kumaZimbabwenzi isusu pachedu amona kungoti havo hatingazotaure edu hatingazozivi anomana yaifunga kuitwa kumaZimbabwenzi kuti mari idzoke kumba handiona vaite empowerment kumba kuvanhu vari kumba but zvisinei kune munhu akatotidla kudhara musikana mumwe ari panamba mukadzi ari panamba 1 handitika anoenda muona ndaenda kuprofile kwake nchida nonyatsonomuzuma nekugugula ndikambonoscrolla down anenge anoshanda nemakambani ndofunga from the word go akaiswa kana 40,000 chaiyo nekambani anomaona kuti avhotewo chiamene plus vanhu vakewo vafollowa saka akatolida by far because mavhoti ake atori kumberi kwokutodaro handimaona hapana kuti anodi akatolida zvokutodaro saka ini ndandiri kuti alright panumber 1 tasoziva kuti aiwa number 1 atipo asiwo pa 100 competition akatanga navanhu 160 kai vanhu vachieliminate momo maSouth Africans one masimba ndikasara hangu zvendirimo vanomaona saka izvozvi asina ndiri panumber 6 andika ini ndiri kufaitira kuti mangwana guys ndo last date vanomaona ndive ndiri panumber 5 kana kuti 4 in fact why should I go for number 5 guys I must go panumber 3 kana panumber 2 because pa1 hangu handitodi kusora ndichizvinyepera because ndatoona zviriko anomaona panumber 2 anomaona panumber 2 kana number 3 kana number 4 boindawo ipapo andimoona hanzi the one akashandisa the one leading akashandisa chini akashandisa mabha no haisi kuita zvemabulk SMSs haisi competition iyi haisi yemabulk SMSs dei vakaita izvo takatozviitawo haisi yemabulk MSs nde 150 SMS straight haisi yemabulk SMSs iwe unoti seZimba hatina kuzvifunga here zvese izvozvo shamwari kune chinhu chakangwarisa seZimba takazvifunga kudhara tikazozvizama zvitikaona kuti hakuna zvino hazvisi kutoita handiona inoshesa SMS straight ichitora 150 iyoyo saka mari avo vaita nekuvhota kwakaita vanhu handiona haisi yemabulk SMSs awina chaiko chaikuina awina chaiko because mukaenda paprofile pake ikambani dzanga dzitonyora kuti consultants andika pamwe aenda kune makambani inopuwa 10,000 oenda kune makambani inopuwa ameno makambani cheche wakatopindira handimaona hanzi mbinga dzedu ndokume mbinga dzedu ndifunga dzinodadzo kubatsira panenge paita notambura fuchi that is right that is okay panenge paita notamburawo zvinhu zvasisimeli izvi mbinga dzedu zinhu zvasisimeli zikachitinga pesisimeli vangawine mari kana titi tomirira kana vazoya nemunhu adabatsirwa anotambura ndozvaitawo kudawo kana kuti havanawo handimaona saka patop 5 apa guys tingoda kuti tikwanekwanewo guys of which ihondo izvozvi pana ndakagara umwe mubhengi vachiita zvangu vachiita zvese izvo kuStandard Bank guys ndichitoscrolla kwese ndichiona munhu nemunhu ari busy kukambaina papeji pake kuti veduwe kani veduwe vanhu vachivhota indauyawo kuzoti veduwe ndivhotereiwo vasikana maSMS aya veduwe kwangu ingweta kana une ka 10 rand kako chingovhota
chingovhotawo vasikana inga ndombopinda 10:1 endozopota chimbokutukaiwo asi handime mango nide nhasi sori handimaona asi chimbodiwo chimbondivhoteraiwo zvanasi zotukana kana tapedza zvokuti ahwina totukana hatambowina tozotukana zvasikana mbondisapota iwo zvenyu ndisapote iwo vasikana ingawani ndokusapota iwo tomira nemi ndokusapotai chindisapota iwo vedu wetu tozotukana kana ndahwina mozondituka zvikana kana ndahwina naimi imi maghost accounts kumafira kureva ikoko kwamunondisorera kuti apati chindivhotera iwo nhasi chivhota iwo vhoterai meridongo medusa vhoterai medusa 103 pa37304 eya kumombokompensetawo zvekumbondituka handiti ndindokupai content ndini mumwe wevamwe vanokupai content one I'm amongst those people that gives you kondandiwo hanimaona saka please as ghost as you are vote for me imbokangamai zvokutotukana izvo chimbokangamai tizotukana kana ndahwinazvo mozondituka tseke wakahwina nemari yedu zimusoro zimino kushata ndahwinazvo hanimaona ndahwina hanimaona mozonyazondituka ka eka handiti maona mozonyazondita pati zvakanaka kana ndahwina hanimaona asi zvanhasi ndikukudawo mavhotse enyu manhu ekumafira kureva imi maghost nhasi tiri timu we are team hanimoziva hanimozati we are team imi maghost ekumafira kureva we are team because so we make your group grow handika you also make our pages grow so we are one team handiti maona chindivhotera iwozve chindivhotera iwo vediwe ndivhotere iwo 9 maasha ose ndivhotere iwo ndivhotere iwo please vakadzi vari mudzimba vose ndivhotere iwo ana hanzvadzi dzedu vose please tivhotere iwo vana baba naiminga kuseri kunongomisa dzimba dzenyu chingokanzerawo kumba kwenyu kwani kumadiko kuti mundivhoterewo ndivhotere iwo vasikana please vote for me 103 SMS 103 handichika 237304 kana kuti mungokanda zvenyu mokanda zvenyu iri nhingirikiri mokanda zvenyu iri inonzi mokanda zvenyu iri inonzi mokanda yenyu iri ari ma20 kangoti ma20 rand guys munhu 20 rand tikaiunganidza izvozvo apa takawanda inotovhota zvakutodaro guys inotovhota mona inotovhota kuvhota chaiko chaiko kuvhota inovhota mufunge inovhota saka ndivhotereiwozve tikumbirawo vediwe wandakatukawo sesori ndaitamba paya ndaitozvitambira ini ndinhu nekungozvitambira kangu majoks chembere wiraiwo chembere dzivediwe chembere dzinenge dzakura dzongotaurawo zvadze dzangotaurawo chembere dzongopfochoka chembere dzi kungopfochokawo zvedu imona vhotereiwo vhotai 3000 ndatenga nekuti ndipe vanhu vandichapa vachavhota mondibatsira gasi tipushe tikwire tinde kumusoro hanimaona tipushe tikwire tinde kumusoro kungokumbirawo handiti chivhotai vasikana hanzina patience nabva kuvhota waita hako peshi kana muchivhota guys hazvirei kuti munovhota ka1 mazvinzwa munobvumidzwa kuvhota even ka1000 as long as mari yako iri muchitonenge uchingovhota chete uchingoti 103 103 103 103 103 uchingonyora 103 kusvika mari yako yapera unoona uchingovhota handopanda zona tinasi vanhu munotamba njuga guys vanhu munotamba njuga nyaya dzemabetting dzanzinzwisisa ofuchi kwedu isusu kushoma kwedu kabetting iri kwende ngotamba mabhisa chete kwedu kusamba kunongotamba mabhisa chete izvo kuti kwai powerball kuti ziva nyaya yekuvhota tinonasa kutatambisa mari tinonasa kuti meno zvataita so tinonasa kuti meno zvaitika meno unoona asi chindivhoteraiwo vasikana vhoteraiwo anzatina mari maudik iwe usati hatiraita handina mari vamwe vanenge vanayo ndokukumbira vanayo haunawo hako nhasi it's okay ushaiwa nawo handikazovhoterawo mumwe anenge akuvhoterwa ndinasi ndokutaura vanayo vevahora wevava nayo vavhotewo anowana asikana vhotaiwo anyway
inga one number yangu ndati upiwe ndati number yangu upiwe comment section hanzi ndafutaka 10 nasi. Thank you my day, at least it's something ashfanani, it's something ende kune vanhu vavhota vakawanda. Thank you team reku WhatsApp ravhota vakadzi ku WhatsApp. Thank you very much. Vamwe vaisa vamwe vakanda ma 50 rand airtime, vamwe vakanda ma 29 rand airtime, vamwe vaisa ma 20 rand airtime. Handichika taiunganidza takaibata takaiunganidza takamirira tizovhuta mangwana. Anibona saka aim yangu ndati inasi ikaenda tenga yovhuta nasi mangwana tikawana kana 2.5 kana 3000 futi toisa futi airtime topusha guys, topinda tinowira kumusoro ikoko. Anibona tinowira kumusoro ikoko. Anibona towira kumusoro. Saka kungodiwo kungokumbira ukuthi bedweka shuwa nasi ndakukwira pamavhotsi. Kukwira nchikumbira here mavhotsi asikana kukwira here nchipema mavhotsi ende ndiri kupema pemai wauya peme wauya pemai wauya peme wauya guys, peme wasvika peme naye ako hezo mapfumo iwe tivaudze hezo kuti vandisapotewo naye ako. Tell them yes. Zvina zvinotonyatsamira mushe patiri pacho hapana tonyatsamira po. Kuda kutovhoterwa. Patiri hapana tomira po. Guys, as in the photo card 6 I will do so tomorrow. All right, thank you by the way, thank you by the way, thank you. Ambaye mchivota vasikana rambai mchindifotera by the way, ambaye mchivota nokuti patimire pakaipa guys, patimire pakaoma pa hanzi airtime yacho rosa airtime kwaunotenga everyday zverosa kumashops, kwaunotenga everyday kumashops sha kwaunongotenga airtime chero pai online chero pa garage chero pai airtime chaiyo. Nasi ndiri kupema nditori pemai chaiye guys, nasi nditori pemai chaiye, pemai ndiri pemai kwete zvokutotamba I am pemai. Sa guys ndiri kukumbira kuti mutenge mundivhotera video kana mukati 20 rand apa 320 by 20 imari kuonda guys, imari kozoti mamwe itatumigwa mafuta achatumigwa kubva kumafira kureva mafuta achauya guys togona toita takaitochigwinaka noti mafira kureva ikaisa kana 5000 ikaisa kana 5000 votes dzemagosti pana pane vanhu chaivo panapa. Aiwa nhasi mafira kureva musi varoi shuwa apa pandakati varoi ndaitamba paya pandakati varoi aiwa ndaitojoka zveya paya ndaitojoka paya. I was joking. Muri vanhu kwava imisinga mabo zvokuti magosti bo zvokuti saka mukati 5000 votes side koko kunoku takapusha 10000 votes tapinda chitapinda mufunge tinge tapinda shuwa modzi tukaenda iti moudze kana mainda tukaisimisimelonga tukaisorry yenyu hamusi varoi, muri vanhu vechechi, muri vanhu vanonamata, muri vanhu bo, muri vanhu vamwari. Kana madzokera ku guys minde kunovaudza mutukai na Medusa nambuya Medu muri vanhu kwava ndaingotambawo zvangu. I was joking. I was just joking. Ngavachivhotawo I was just joking. Taingotamba hakuna kana vareveko waimi maimbi vanhu vangaita vana nhiku kuti zvadii havasana nhiku apa hanomaona chivhotai hanzi ndavhota 10 times is my birthday. Thank you Tina Mamoyo, thank you. Votai vasikana ndaisa 10 pounds via PayPal ndipei PayPal. Thank you Gogovanata, it will make a difference. Thank you Gogovanata. Rega ndise PayPal yachona ndendibve nangoipina PayPal number dzakapiniwa apa kuti vanoda kusava 10 ma 20 rand haya airtime number dzapinwa apo kuti vanoda kuti sapemai nhasi ndiri kupema asikana anomaona ndiri kupema munondikumbirira regerero kumafira kureva ina handiko guys munondikumbirira regerero mutikwaina Gogo Medu ndaijoka papa ndaitozvitambira ini pandaiti mutori varoi mutori vafundisi
ndaijoka ini muri vanhu vamwari muri vanhu vakanaka fani kutotamba kwate tichitoita zvedu payawo tingotsvinyira nawo kungotamba kuita kuti vandivho asi kwai muvhote vasazoda kundiabhusawo zvengavachivhotawo ngavachivhota listen ngatingoita izvo zvepanapa ngatingoita izvo zvepano nai vanhu ngavachingovhota asikana ingavani vedu naiyo asikana kwemi asi ndiri kupushawo kwini naimi vanhu vandiri kuindoserawo kwini kana matadza kana ngoti waya handiti mari yekutoti mavhoti akatowanda ava ridzi mapromoters akwini aya ndangokuindoserai mahara I just endorsed for free imi mongokandawo maairtime ema100 ka semunhu aindosawo for free nokuti kuchazara ticharamba tichimboindosa ka handiti listen it's now too late kuti chati zvemamapeji hazvichatobudi totongomira ipo pano ndo pane team D chaiyo team D votai veduwe team D eslaina zviri sei hanza 500 laina itotenga iri airtime don't send money send airtime laina don't send us money send airtime nokuti ukasenda mari iwo uri kudiaspora ichasvika kukwera mangwana inosvika kuswera mangwana andowana saka airtime inosvika iri airtime izvozvi andowana thank you my sister thank you very much laina thank you she always comes through for me thank you my sister thank you god bless you Mwah. Thank you at least 500 airtime from laina anomaona guys ndiani umwe akundisirawo airtime ndikutongopema nhasi tiri kupema ai muzondituka mangwana ndaya palife tapedza kupema nditi ndo muzonyazondituka zvanhasi ngatimboitai zveairtime mavhots handitika mavhots vaudzei kuti vavhote kana ndakabhloka vaiva vanoda kuunblokiwa vaiva vakauya nemascreenshots ekuti vavhota 100 rand ndinobva ndavaunbloka vosudzoka vonituka futi ndozovabhloka pamberi apo vaya vakanituka ndaimuvaudza mafira kuti vahoko kwai magosta aya makablokwa makatuka vakupei mascreenshots ekuti vavhota ka100 ndinovaunbloka ndozovabloka kana vatuka futi fair deal handitika square fair deal vidiwe vhoterai muchembere wenyu vhoterai gogas yamiramira kupinda mutop 5 guys all from 160 chakadaro contestants kuwira mutop 5 ndiri wani muzimba akumana ndamiramira tivhotereiwo please ndiani mumwe andakatuka ndikati ndakumbira regerero pano ndiani mumwe guys kuda ndingatoitirwa airtime ndiani mumwe guys itai muchindiudzawo kandigari ndakumbira regerero kwanzini kwacho dhumebhisho wakada kuisa 20 rand iwe dhumebhisa mari kwainai mizura muna kuna nchiposta dhumebhi kuti happy birthday dhumebhi paupenyu hwako wakamboisigwa 700 likes iwe dhumebhi paupenyu hwako kubva wakapinda pasocial media wakamboisigwa 700 likes nevanhu iwe dzekudiwa ndakakuisira picture yako kuita 7 wakudonopinda 1000 uda kundisira 20 rand nyaravo iwe nyaravo ito kanda iri 100 rand airtime kana reto kusho kupuwa rudo gwese nevanhu usati mene 800 people kuzadza Pukeng stadium kuzadza stadium 800 people usajairira 800 people wachikusira malove nemalikes uda anosira 20 rand unayo zvita ashaweri unayo zvita ashaweri ende mashawo akaomera sikana unewo ashawo zvari kuda kutoditira kuda kukanda 20 rand zvura una kukechiwere wedhumepi kwanzi maina ndisema tinongozoirangaridzwa ndokusingaperi yamaina ndinohlisa yamaina ndikati dambe hatidarikei iyo teitongoirangaridzwa tikangodai neidaya ndisiyini haiyo inohlisai yamaina ndikati mbosiyai chichihungwe ndeipi yako zviri sei thank you very much chichi thank you aisa 30 rand chichi wagona sterek wazama sterek wagona zvino it will make a difference because ukasa 30 ukasa 20 atove 50 zvichitenda zvikadaro anoona asi tikazongorangaridzwa edu guys takavhota tawina zvina basa nditi mainini mainanti sorry sorry kani mainini mainanti muri seiko mainini masado you are looking so beautiful yo apa kuchena kwamama kaita kwamaiti tingazoda kuti ndimi here mama akachena aiwa kana sando guys ipai mainini mainanti sando dzawo sando dzenyu mai mwana aiwa bhodhi kumberi akana kweiyo bhutsu
Haiwa maina ndikana vanhu ndivo vanongokunetsa ero vanongokukawadhaya somuri munhu bho zvekuti sorry paya ndaitamba paya taingotamba kuti faisa social media. Hands how much pay vote? R1.50 langa. R1.50. Oh, my children, vanochena. Oh, kune munhu ane mwoyo wakanaka samainandi. Mainandi vanobatsira zvisingatomboiti. Batsira zvisingaiti mainandi. Mainandi tioneyo kumavhutsi. Pamavhutsi apa. Mungotinyadzisa. Tinyadzisei. Mungotinyadzisa kuti tingonyaraka one. Mrs. Ngomo tokudai singaiti pasina muti zvinganakidza tisingatukani. Tongooti tinotukana Mrs. Ngomo tichitombowanzirana saizvozvo mutongoti haiti yedu manga yenyu ethics yamene koko tichingopindurana zvezvi zvichitonakidza ipo paya. Tenga itopa. Thank you gogo vanata. Thank you very much. Thank you. Zvezvi zvichitonakidza ipo paya vanhu vachiona kwokutambira vanhu vakadai uko. Wombonona kuti manyorei vanhu vodzoka kunoko. Wona kuti tanyorei mupama futi kunyora uko muona kuti manyorei vobva ku vanhu pama kunoko zvezvi zvichitofaya anoona social media inenge ichitonakidza vanhu vachitodi time ichitofaya saka maina ndi amusazvitore serious chimbo pama WhatsApp rich auntie vedu rich auntie vepaZimbabwe takumbira regerandi toenda papi umwe ndiani asi ndizvokutonyengerera zvona ivo ngai apo zvinombira mushe nhasi tozotokana kusura mangwana kana mavhutsi apera. Umwe ndiani? Richi anti Ravness Samas. Richi anti Samas Ravness paAmerica apa. Chokwadi iwona iwo kuno team Africa. Team Africa mungangoti wati hadzisei kuno kuAfrica mungoti wa. Mungoti mubva mauriko mungoti tika $1,000 pa. Tatopinda kaisu. Mungoti $1,000 pa. Tinenge tatopinda. Thank you gogo vanata. Thank you my sister. Tinetopinda mongoti nyadza mongoti zvenyu madiaries nini hamuzongoti tira live tapedza asi mati tawina muzoita yenyu live tapedza tatowina titangoti mungoita yenyu live asi muri mumwe wedu muri sisi vedu kwamana mamoyo iwanizve mamoyo imwe chete naye mukoma tegai vanhu ava ndokutaura pano vategei imi tegai tizvinini pise imadiaries motondodibatsira imi vanhu vangu kutokumbira regerero pano uzoti utoko gogo inomboitawo kapamuromo. Zvimwe zvacho tegai guys tegai nokuti takatomira pamukaha tiri pamukaha hanzi rich Sweden rich and vepasweden vari murodhi vepasweden vari pasweden vakaipa hanzi kukumbira mari kwakaipa shamwari nhasi kwakanaka wena nhasi kwakatonaka hatisi kukumbira mari tikukumbira airtime hatisi kutombokumbira mari tikukumbira airtime wini mwadiwa hatitombodi mari isu hatisi kuda mari hatisi kuda use ndi WhatsApp ye airtime. Thank you Rita Marikani hatina mbotoda mari tikuda airtime hatisi kutomboda cash tikuda tovatotumira inotengeka wanotenga ku airtime kunzoko vototumira iri send to airtime nokuti mukatipa mari muzoti la mari dzenyu tikuda airtime nyezona kuti tikuita chinangwa ine chinangwa airtime ndozati kutoda nemwe ndiyani kati masomera kumbomirai kukuku chimbomirai hako imbomirai chimbomirai kukuku hande kumwe ndiani kumwe ndekupi guys kumwe ndekupi guys kumwe ndekupi andofunga ndena ndinyanya nkuta pamuromo stereki ndivawo chete guys ndina angu hakuna kuchina kumwe ndivawo haiwa kuchina ndivawo Brian Bob Nyamshamba Brian Bob munhu wedu kwanzi naTinosi patinozi anambokutuka wani Tinosi sorry akora Tinosi kana kutuka ndokuda singachori mwe wangu bubu Brian Bubu uya mchemberesoko vakambokanda pakatapa vakambokanda cha 100 ndi chakadaro cha 100 rand or 120 150 nyazi pakatapa vakambokanda mchemberesoko vakambokanda Passion Java ambobisi uya chinoisa Passion Java akatokupa mari yangada kuti uya ujoine ZANU-PF ndo zvinonetsa akatokuti rega ndiwe anotonga akuti chiuya uchiimba uchijoina ZANU-PF ndidini ratitei zvevamwe. Thank you Angelica Kafidze, thank you zviri kutoita Angelica Kafidze, thank you ya Java unopesera kujoiniswa ZANU-PF guys unopera kurumbuza kupera fast una iro kakatopera azvizodi toenda papi pamwe
Toenda papi. Pamwe papi, guys. Pamwe papi. Where else can we go? Ndipapo chete hapana pamwe, guys. Ndipapo chete, guys. Rich and pa Sweden vari muroad kuya kunosvi. Rich and pa Sweden vari muroad kuya kunoka, guys. Vari kuroad kuya kuno saka munhu wedu uyu. Java unoisa kuzano ndabodo, guys. Mukona toti kutotambura kudai nekuda mavhotsi nyaya yezano. Hello doi. You're coming back from the picnic. Was it nice? Okay, did you swim? Okay. I'm on. So, as Tinashem Tarisi. Antisivi. Tinashem Tarisi. Vanenge vanobatsira zvitereki zvokumusic uku. Zvokumusic ndoko vanenge vanobatsira kumwe uku. Ndisanambovaona hangu. Ndisanamboona hangu. Kumwe ndongoona hangu zvokumusic. Kune vanhu vanenge vachida zvokuenda kumusic. Ndokwa ndongoona handifunga kuti panyaya kwaiko kuapproach amai venyika kuti mama tioneiwo tivanako langa tinenge takusvika sei. Unoti vanenge vasingaoni malife edu izvozvi tichipema kudai. Munoti vanenge vasingaoni malife tichipema kudai. Vakutoti pemai uya aripo palive ari kutopema. Pemai. Mbuya pemai. Ndiipi mbinga yedu, guys? Which mbinga can we take? Guys, tegai mbinga dzedu dzeshe zvikuru sei dzechikadzi atowirana nadzo dzimboisa something. Hadzinamboisa kambinga dzechikadzi dzimboya dzikande mavhotsi apa. Tasingadi kuvakumbira, taida kuti tigozovakumbira musopesira. Toteganiko. Tikuda ma-airtime, hatisi kuda mari, guys. Musatipe henyu mari yenyu. Tikuda musendairi airtime direct. Imwe mbinga ndiani, guys? Mbinga ndeipi? Which other mbinga? Which other mbinga? Pokelo atambiri zuva ebhente achangobva kuno ku South Africa astabilize kwaari dei anga atostabilize haudai uyo aito ndasingatombomukumbiri pano aitondipa koko anona anzi Joy anamboisa something right. Joy uya Madam Boss havana right havana. But guys, kuZimbabwe zvinhu zvinenge zviri right here. Zvinhu zvakanaka here kuZimbabwe, guys. Is everything okay kuZimbabwe? Zvinhu zviri right kuZimbabwe. Right. Ngavauye Madam Boss daJoy vamboti kadu vakauya vakati airtime kuti vanogona kuisira mafollowers avo kaovhota ariwo mafollowers avo airtime. Zvinongoita futi hazidina chemaposa wakuda kuti sarai tichingokwenyavo iwe zvafamba zanzi maibhanda. But maibhanda munhu wepano vanoona ndofunga havana vakatoona office tikutsvaga mafutsi dei vave naye dei vakatoisenda kureva kuti havanawo vakatoona dei vave naye dei vakatoisenda munhu handine zuro vaitove neshow yavo pano ndakavaona achita show yavo pano dei vanga vanaye pamwe dei vakatoisenda. Hanzi zviri bhoku King Muzuva serious. Tichakafta kunyadziswa netimu Zimbabwe pana December apa inodiri chichinjwa 100 rand pa $4 maimwana fufusoko vakatobvisa kudhara Mr. Ruvinga vanenge vakabvisa about 120 rand pakati apa vakabvisa airtime and 120 rand or something andowana ndonditi pakaipa udoti tina chimapatano yachindinoitira bhaketi rakazara magoo ndomaisepi mavhoti guys votai mukoma mudiwa udhu but mazano varuva varipo here. Angela Moyo uripi? Where are you Angela Moyo? Uri kupi? Hanzi ndotumira sei airtime idzi mbinga dzakanyarira idzi uri kupi Angela Moyo? Zvinodhipana nekunyika kwaunenge uri. Kune senditu kune world remit inotumira ari ma airtime direct tongona chiti kwa imwe inoti ding dong hanzi ding dong
ameno inoshandisa pa-airtime inongokanda kuchando shandisai inonzi chi shandisai usend it to airtime straight shandisai send it to airtime direct send it to kana to world remit inotenga airtime straight inotopinda yakatotaura kuti ningi send you how much inotoita anzi maimaka mawindo mupenyere maimaka mawindo vanenge vasingamuoni anzi mukoma vasimba futi mukoma vasimba ngati mbovasiyai milimeo impinga yepano pateris kari kupiko nhasi andambokaona kamilimeo aka kari kupiko andambokaona kamilimeo handina kumbokaona ndoda munhu anoshandisa MTN aripo munhu anoshandisa MTN ndine timu rinovhota ririko kuseri uko hanzi namaini nudzaini aliya musindiri mbinga ndozviziva kuti muri mbinga maini nudzaini aliya mbinga chaichai isingatauri isina kana noisi kana une airtime tokutsvagira munhu ane airtime tokupa namba yemunhu ane airtime womuisira iye airtime iyo yeMTN obva avhota ariye andiwana tinongopa munhu ane unongondiudza ndokupa namba yemunhu ane MTN womuisira iye airtime anovhota onza mascreenshots kwandiri kuti ono takavhota kangani kwanzi mukoma dedzai mukoma zizo musharukwa aiwa dedzai mukoma zizo hanzi sai namba munembera iyi namba yakapinwa namba yakapinwa naSharoni namba yapinwa iyo namba yakapinwa namba yapinwa iyo naSharoni MTN yanyu yaiswa ya Elistas goko Elistas aisa namba yake MTN uyu isaipa namba dza Elistas anovhota isaipa namba dza Elistas goko anovhota wonipa ma screenshots acho isai namba dza MTN dza Elistas goko idzo dzabva dzakandwa iyo iri pamusoro iyo Mildred iyo yakanzi Elistas goko namba yakaisa munhu wangu ndeve kugroup afa ukamuisira pa namba idzo dza MTN idzo anovhota ndo vanobatsira kuvhota kuseriko ivava anovhota tikupema nhasi tikupema airtime nemavhotsi mems hanzi mukoma levels ribbon afandana mukoma levels ribbon afandana vari mwati mbovasiyai zizo pamaiki yes musharukwa dedzai musharukwa wepano musharukwa anogona totenga kama mukatoshamisika musharukwa infect ndotomisa pakona itotenga musharukwa uri gweri unoda kuti tenge gwenani tengera sisi wako airtime wavhote kaisande tione andasama kana mukazondinyimawo kana ndikazoruzawo guys but kupema ndambozama andasama kupema airtime ndasama mangwana tikapedza handichakupemi futi ndapedza kukumbira airtime mavhotsi ari kuvharwa mangwana mavhetsi aya ari kuvharwa mangwana saka ndinenge ndisingasapemi ndinenge ndapedza kupema nhasi chakumbiri futi airtime so vaya kuti simela kukumbira airtime tikumbira airtime yemavhotsi hanzi shindi ini ndiisirei handisini ndiri kuisa kachipo indine vanhu vekuti ndikaisigwa airtime inini ndinoisira vamwe vanhu handinavo kuseri vagara vachivhota kubva patatanga airtime ini foni yangu inoramba kuvhota haivhoti saka ndinotransfer airtime kuvanhu ivavo ndo vanovhota ini foni yangu inoramba kuvhota haivhoti andiwana saka ndinoisa kuvanhu ivavo anzi Sulina Japresa tsano wangu tsanosula vasi kumaprazi here zvaro pamwe ari kuprazi kunotono andimawana saka mangwana zvikangoperawo aiwa hatichavhoti number 1 anowina but kusvikawo patop 5 pane mibayiro iripo kusvikawo patop 5 guys pane mibayiro iripo kusvika patop 5 pane mibayiro iripo ndopatingotitandeuka nyadzi guys matanda nyadzi shuwa pongobuda list yemasouth africans ega pasinawo kana Zimbabwe ndewani riripo kambani yekumusha kwedu hamunti hazviiti ndikuti ange ichatega CEO ini guys tegai pocket mobile guys vategei vauye pano vategei guys tegai pocket mobile tingotaura varipo guys top 5 yongoenda South Africans kambani yekumusha kwedu pasina kana wana kumusha kwedu kana ndimiwo vategei vategei gandite vatega aiwa zvibudi aiwa ngazvibudi zvibudi tinyazotovatega iti pocket mira tinyazovatega pocket mobile tinyazovatega zvakanaka tinyazouya pano
ndaitega munongoti etimuvatega kaisa gendibveneta nechirungu kuita kuti uya lutuluhlamini akauya yatsokuhwa neshona company guys ndeyekumusha kwedu company ndeye izim company ishi pongowanikwa number 1 number 2 number 3 number 4 number 5 ndeve muSouth Africa pasina kana 1 munikiri muZimbabwe konzi chimota chawinwa chiya choindazve kumaSouth Africans. Come on guys. Fans, if you take them, some competitors may cry. Kumukowani ngauya pana zvagema competitors naitse pino ndasara ndiri 1. Ndangosara ndiri 1 ini vamwe varototi vanotokusoka kwavo kondoko vangateta hondo kumaSouth Africans. Kumazimbabwe vati vanombondidongorera vakauya kwandiri. Havambotouyi kunoku ndasara ndiri 1 muZimbabwe. Vamwe vese vaSouth Africans. Saka kunoku havambouyi chero vakauya novati kutaura nezvei papa. Havambozviwi. Tinoda ngoti cheme-chemeuka pamwe chete kuti November, thank you very much. Pane asenda 300 rand airtime. Thank you, my sister, from the bottom of my heart. Thank you, my sister. Ndaiona yaflika pamusoro apo. Thank you very much. 300 rand airtime. God bless you. Thank you. Hanzana Mildred. Oh, thank you, Midi. Midi ane MTN, guys. Midi ane MTN. Saka atoda kutumira munhu ane MTN. Andika kuti avote. Thank you, hanzvadzi yangu trust. Hanzvadzi yangu inondida vedwe. Inogara yakato inotomira. Inenge sinayo mari but kuparticipate. Inoparticipate zvokutodaro. Thank you, Vaskana. Thank you vedwe. Thank you, November. Musoro kundaiona 3 wire yapinta airtime. Muti nasati chigonu chigwina, guys. Tochigwina chete. Thank you, Midi. Thank you. I'm truly honored. Thank you. Muzati guys, and out on Bolanda Mazimba says, Hans, I can't see option A time per old time. Now, video, but I walk Angela Moyo, guys. When we are couldn't get na video, Nikiri, Manmarku, diaspora, Batsrayo, Munino, Guarda, send Tenga airtime, when you acquire this corner option per old remit. Send it. Try send it. As the father send tomorrow. Thank you. Antoda kusa now. Mpewe namba ze MTN Nadia. Indaro pasa spe comment ya Mildred up. Nadia. Mildred kapuya. Indaro nyora namba zako ze MTN pasa spa Mildred up. Indai papo. Unonyora pasa spa Mildred up. Indani sa namba yako ye pasa spe ye nikikiri pasa spe uyu. Pe comment yake. Arda kusa 200 rand. Ukana waisa undi udzoti yaiswa. Anditika please akwenda kuzofonera my boyfriends enyu nemari yemavotes please. Mbomira inasi izvozvo. Mavoti. Thank you Yezu. Shuwa vaudze mningi wangu kuti ngatifuate vanhu ngavavote. Ari kuenderwa naYezu, ari kuenderwa na Nadia. Nadia indanisa ningikiri yako pazasi pe comment ya Midi. Aiwa zviri kuita guys, zviri kutoita. Akaisa 200 papinda 300 kozopiwa masoro anenge achipinda guys. Iri kutowanda. Angela Moyarda ku if you scroll down on options iripe kuti send airtime. Alright, ari kubatsigwa na eni. Yeah. Eni shupi thank you. Mbatsireiwo kuti awane kuti ipinde. Mbatsireiwo kuti awane kuti inoitwa sei. Anoisa sei airtime. Mbatsireiwo. Kana kutosendera eni shupi wachona mari yachona eni shupi osenda otenga airtime achokanda kunoku. Zvinoita futi. Zvinotoita futi. Zvinoita. Nasinda pema vedwe chiuroro kuda kutobuda chero. Muise proof yekuti mapiwa tinyatso kuona kuti zveshuwa dzainda kumavhoti maridzi. Hanzina Iris Mo. Thank you Iris. I also want to send via World Remit. Right. Hanzi munoinda pa World Remit here. Hanzi mukascrolla kupesera down inopa option yekutenga airtime. Iris. Ndo zvataugwa padenga apo. Haikona kuti MTN ndo inongoita ati arida ane airtime ye MTN. Anditi unovota all networks. Chero une Cell C unovota. Chero une Vodacom unovota. Chero une iyo MTN unovota. All networks unongovota. Uyo angati ndine airtime ye MTN saka ndoda kupa munhu ane MTN.
ndosaka tati number dzeMTN. Felicia ati akusi kunzi kuda mari yakati yaunayo, chero even chero ne20 rand mfoni mako inotovhota, chero ne50 rand unotovhota futi, chero ne100 rand unotovhota, chero ne1000 unotovhota, airtime chero ne8time chete mfoni mako unotovhota kaunoda. Hanzi Aisa, thank you Hanzi Aisa, thank you my sister, thank you Midi, thank you very much. Thank you Midi. Kana ndoda Midi ukona pepa ndoda kutuka undiri mind kuti ndini uya we airtime ndikurumidze kuzvidzora. Kuona pepa yadzozoti chembereka dzinombo kangama dzomborashika musoro njere chembere kuchembera ku. Ukona dzoda kudai uti ndini uya we airtime Midi ndikurumidze kuzvidzora. Ndikurumidze kuzvidzora. Unongoti ka matanga kasimeli ku airtime iya. Kuti ndikurumidze kuzvidzora. Ende waitako. Zvaita guys papinda 200 yaita. Thank you. Saka iwatopiwa iwe wechibva watotanga kuvhota Nadia vhota. Nadia yaiswa kwauri bva watanga kutovhota unze ma screenshots acho. Chitovhota. Elistas yaiswa pana Nadia wanonoka ndizi Nadia ainda pazasi pe comment akanonyora saka yaiswa pana ningikiri. Iwewe kuna Tandi. Kwa SIS MELLY nditengerewo ticket rekwa baba Asharo. Naita ndinoti aundishurira usimiedzo. Naita matikenyere maguze. Tandi uku asa uta aundishuriri. Kwa SIS MELLY nditengerewo ticket rekwa baba Asharo. Tandi ndinoti aundishuriri naiwe. Ndiri kutopema mari airtime pane unoita zvokuti nditenge ticket rekwa baba Asharo. Indiri kutopinda indiri pamavhotsa makwikwi akamira wrong kudai. Makwikwi ana kumira mushe chiri panguva yakaoma. Iwo ndikumbira airtime bekuenda kwa baba Asharo kuti noti na. Oti iwo unotoshura chetewe. Unoti kwa baba Asharo nanzi ndikutoendawo. Unoenda kwa baba Asharo asi ndombotomira ndizvo ndombomira timbowina apa. Sure Tandika unofunga seiwe. Varumboita mari ku baba Asharo wacho newe Tandi. Varikuita mari ku. Ndanza kuti vari ku baseline. Varikuita mari. Kuvazisawo date rinoyawo gurundoro. Musa 3. Zvinhu zvacho. Manje mukaisa gurundoro nababa Asharo manje mairasa kapa. Ndopaita mapromoters apa maifambisa sei apa. Hamuise gurundoro musuno yababa Asharo. Ndopa mairasa apa. Mamuise gurundoro musuno yababa Asharo because kwa gurundoro vanhu vazoindi vachienda kwa baba Asharo. Right. Esther, unoenda kuma SMS ako, unoenda kuma SMS kwa uno SMS ako yakuya. Antika SMS, woisa pama SMS onyora kuti woisa SMS 103 to number dzinoti 37304. 37304. Matime date ranga risina baba Asharo. But anyway, all the best. Baba Asharo vanogara chiuya vanozongoonekwa imwe time. Gurundoro anoyaka 1. Saka vanhu ngavaende kunona gurundoro. Vanoenda kunona gurundoro. Mashona baba Asharo vanogara chiya kuJoburg tozovaona ido rimwe day. Zvaiko zvino ngatimbomhanya na gurundoro. Timbomhanya na gurundoro. Timbomhanya nebhiza rinonzi gurundoro iri. Right. Guys, aiwa maita yenyu wedu ndatenda kubva pakadzikadzika pemwoyo wangu from pasi pemwoyo wangu. Thank you very much. Vese vatambanza maoko avo vachisa airtime ye20 rand, ye10 rand, ye5 rand, ye50 rand zvichienda ndinotenda. Mwari vavedzere pamabvisa, pamatapudza pese, Mwari vawanikwe vachiwedzera. I just pray and hope kuti ndinotopinda ndinoramba ndiri mugame svika mangwana. Ndikuvavarira kupinda patop 5. Ndopandiri kuvavarira. Pari kugwadza pakati omei. Asi tikashanda pamwechete tinogona kupinda. Zvoti papa pade pabuda mari inokwana kuita imwe 300 ndatenga 3000 iyi ichafuta nhasi. Mangwana tachiti yatikureizai ndoyovhuta mangwana musokuvhara. Anomaona zvokuti tatichagona kuti tinyatsonanavira pakanaka chaizvo. Vanovhara mangwana manheru. Vanovhara musi 30 mangwana manheru. Ndopa vanovhara. Mangwana manheru ndopa vanovhara. Seen the way to do it. It's made I'm sending. Okay. Thank you, Angela. Thank you, Angela. Moyo. Ndima moyo. Thank you, Mamoyo. Thank you, Mamoyo. Thank you, Muningino wangu. Thank you very much. Thank you.
Thank you. Munoisa ish. Shakata. Munoisa ish. Munovota so. Animona. 103 to 37304. SMS chaiyo. Musa ma SMS maraya ashandi. Animashinzwa. SMS 150. Saka munoisa airtime. Thank you. Pana Isa ati just transferred the airtime kumsoroko. Thank you, my sister. Thank you very much. Thank you. God bless you. Arkuchantu. Thank you very much. Thank you. Pana transfer airtime kumsoroko. Thank you very much. Thank you. Zvaita ntoti plus ichazobvawo nekuma ghost aiwa inoita. Ichazobudawo nekuma ghost uko inotoita guys. Muti pane pangazondinyima. Pane pangazondivharira panze here. Pane vachindituka vachindipawo. Izvo ndozvati ghost riyaronzani. Ghost ropenga sterekiri ronzani. Iri ghost rinozani kiri roda nyaya dzangu sterekiri. Ronzani iri. Ronzani uyo kundipa mimba. Ronzani Edwards zvari kumiramira. Ari kutomiramira zveEdwards kutondipemera mfungi. Edwards miramira iwe. Miramira Edwards miramira. Mira mfana wangu mira. Anzi Pamela Tamira. Achiri kweli Pamela Tamira. Ariko Pamela Tamira words come. Andishawine zvake masivano. Achiriko. Words come. Words come. Kwani zvita zvaAnabel Maswanda. Anabel Maswanda wanga ari top fan yepano vediwe mwana ndaimuda uya riri ghost kudaro. Anabel Maswanda apa ndimuzivira ingori ghost ndai right rikablockwa ndinori unblock naimi makamboona kuda ghost wakadaro rikablockwa aingondinakidza so ndoenda kundotevera kuseri kwa masingazvizinda kuna unblock mabagidimino popototi ndena unblock tamuona Anabel adzoka mcomment section ndena unblock Anabel ndoti si zvangu ndiri ndamu unblock kufarira munhu kusvika pakadaro akazondibhowa just kawanchi pekungozoti ndoda kunokwirana nafather diaries ndigozodi ndo pandakati hazvichina malimits ndobva ndachitozomubhloka ndiri ini ndakabva ndichitozomubhloka ndiri ini chaiko panyaya yekuhura kwafather diaries paya ndakabva ndati senga ndibva ndachitomubhloka ndiri ini nokuti chero tichiya tingazosvika here pakutamba tichidaro. Thank you Seni, thank you. Apa ndaimufarira sei naimi Ana Maswanda. Unonzi Edwards unoda zvine zvangu stereki ucho. Iye ari busy izvo zvikundipanzira airtime. Ndomuziva zvane mwoyo wakanaka. Ndomuziva ane mwoyo wakanaka kauya. Ari busy izvo zvikumira kutsvaka kuti vakuvedu veka nhasi ngatimbomirai kutuka Medusa. Mbuya medu. Ngatimbovapai airtime tozvatuka mangwana. Nhasi ari busy. Uri right zvako. Love you Edwards. Love you zvokuti tu. Love you pema mfana wangu pema airtime ngaipinde airtime ayine zita mfana wangu inongo yari airtime number munadzo obvious airtime ayine zita inongo yari airtime ingokandai chete memchingomwaya chete airtime ayine zita kuti ndiwe nhingi airtime ganda chete ma airtime muna zvikadai topinda ku top 3 top 4 tokwana tokwana akandisappointa ungiriki akandisappointa wazari uyu Anabel Maswanda. Apa riri mwake muno South Africa kuJoburg uko. Takazeketa kuti tese riri mwaro muno South Africa kuJoni uko ndokwariri. Zvakaoma. Anabel. Zvakaoma vidwe. Right. Saka vidwe. Paripo iri pamubatasirira aiwa ndipapo chete. Hakuna ndipapo. Ndipapo chete ndipapo. Pamela Tamira mupenyu. Saka wadzikama wadzikama iwa growth inodiwa. Handichanyanyi kumuona zvishua growth inodiwa. Handichanyanyi kuwa sita rake richinyanyo kupembera. Unozosvika pakuzvidzora wega. Unosvika pakuzvidzora wega kuti ndinenge ndakuzvinyanya ndodeedza mhepo mukati mupenyu wangu. Unozvidzora wadzikama muti kwa ineni kana ariko kana SIS sando dzako inga wadzikama ndichanyanyi kuwa nezvake. Kana kuti kuda ndinawo ndisingaiti teererisa stereka meni. Hanza hakuna imwe life here. Zvanhasi ndanoita nekupema nhasi tokoso. Ndosodzoka mangwana. Zvanhasi ndanoita nekupema. Shuwa ndidi kunyeperai. Nhasi ndanoita nekupema. Matopics akawandisa. Vanhu vane nyaya hanzi Pamela nakudzikama uyu. Ndichahwine zvezita rake stereki. Nekumwe takadzikama ini kana asina kudzikama mhene koko. Ndichanyanyi kuhwa nezvezita rake stereki. Kwanzi Pamela is Bubu. It was said by Tom Jones in Dodo Life in Pana Bubu ndoramba. Asi Bubu. It cannot be Bubu. Azviti. Bubu atuku here guys.
Bubu yatukwere. That cannot be bubu. Ndaramba. That cannot be brain. Azviti. Kana brain anaro ghost rikuopareta kumafira kurevaka but harisi pamela. Si bubu. Kana anaro nderimwe kwete iri azviti. Ndakuudzai kuti Pamela Tamira ndiani? Ndiye watakakuudzai paya. Nash Mugara. Ndiye muridzi waro iroro. Ghost iroro. Asi rinoshandiswa nevanhu vakawanda. PaZimbabwe apa rinoita log in kune mapepa nawo. Roita log in maybe kupi wati kupi. But taifunga kuti radzikama zvaro mazvano but mukuti ririko ndichanyi kunzwa nezvaro. Anoona. Asi bubu. It cannot be bubu. Hapana bubu ndomurambira. Kana anaro bubu but not iroro ndamurambira. Azviti. Kwanzi mutovhota simeri topa mafuti kuma 8 alright Felicia. Iri bo. Kwanzi ndingana ndaneta bedwe. Ndaneta. Pane alright. Mira indive ndadai so. Pane manje phone yandu kushandisa ndo ine ma voice notes emwana ushu. Ndodiko. Ndoita sei kuti mumawe ma voice notes ai. Alright. Pane mwana andisira in fact vaita 2 vanava vandisira maaudio makuseni vachibatika nenyaya yeku kanzi SIS MELLY pamwe ndinoda kubvunza mazano pamwe makasangana nazvo. How do you deal ne murume anenge akuchitira? Ndichangotaura in brief nyaya idzi nditika tataura hedu kuseri nevanava asi ndinoda kungoti nditaura in case kune munhu ari kudiwo ari kusangana nezvinhu zvakadaro. Saka the first story was like, let's hope murume wacho anenge asipo panapa. Murume wake pamba pavanogara akahura nemukadzi weshamwari yake. Handi muri kuona murume wakanga achita chihure nemukadzi weshamwari yake. Anti mazviona. Then akazvibata yatove nyaya kuti azozvibata kuti pari kuhuriwa vanhu vari kuhurana. Handimaona. Ndobva yatoita nyaya yakagarirwa pasi. Handimaona. Saka mukadzi aritoza kuzvigamuchira hanzi imba ndamubvunza kuti imba yako zvikanzi imba yangu ndinoida. Handimaona. Handidi kusiya murume wangu. Ende pavanogara pacho nepapapa vanosangana every day nemukadzi ushu nemurume ushu. Murume haadi kubvapo. Handimaona. Pamba apa kuti vatame. Handimaona. Asi nyaya iri kusaidi kwake hagoni kuregerera murume wake kuti aite move on. Hanzi ndogona kuti nhasi ndiri kufara ndikuda kuti handidi kusiya imba yangu nhasi ndiri kufara like next week ndikafunga nezvazvo kudai hanangu inorova ndobva ndatanga kudzokera futi back panyaya yaya. Handimaona. Saka anga achiti ndoita sei kuti ndanzi ndazama kunamata kudii kuti pamwe kuda ndinga ndichibata foni yangu ndichitera inopisa kafoni iyoyi zvokumbopisa zvokuti ungati yaiswa hameno mumoto chaimo kusure zvamunhu ndakaisa feni tiite chitonhorego tonge munhu kudai. Handimaona. Saka probably uripo vakawanda vechidiki. It's not an easy road. Mira ndingotaura just in passing. It's not easy guys kuti kana wakachitirwa nemunhu waunga uchita hanzi noti ati murume wangu ndaimutrusta kundudza kwaita mwana kutanga hanzi ndaimutrusta murume wangu ende murume wangu ndiyo yanga iri shamwari yangu. Mukadzi uyu taiwirirana but ndikati waimudza masecrets ezvo kanzi taitaurawo but not masecrets. Handimaona. Murume wangu ndiyo ndaishaya naye everything and zvese. Handimaona. But akazondita zvinhu zvakadai saka trust iya yakabva yadisappear and things like that. Mira ndikudzei kune vari kusangana nazvo. Vamwe munonyara kutaura, vamwe munotya varume venyu kutaura, vamwe munotya hama dzenyu kutaura. Handitika kuti mutaure paFacebook. It's not an overnight thing kana mati mukuda dzimba dzenyu. Kana mati muda kuregerera varume venyu muda kugarapo nokuti aita cheating. It's not an overnight thing kuti unofunga kuti zvakafanana nekufirwa. Handiti takafirwa nanamai, vamwe takafirwa nanamai tichiri kare vakutosvika ma20 years vatofa. Handimaona. Vakutosvika kuma20 years vatofa. Asi pain yaya haichafanani nepain yavakafa same time that mai vangu vakafa nezuro kana kuti mai vangu vakafa last week. Handimaona. That pain yekuti ndikafunga ndikaona mumwe achiposta vana mai vavo kapain kai kanodzoka but aisisiri is not the same pain as pain yepa uchangofirwa kana kuti yegore rawakafirwa iroro. So kune ava vari kusangana nazvo vari kuti how do we cope nezvakadaro. Antika it's a gradual process. Handimaona. Allow yourself to heal mbijana. You are allowed to get angry. Hanimuri kunzwa. You are allowed to snap at some point because makaurirwa makatadzirwa. Hantika, you are allowed to have that bitterness.
because zvinenge zvichitokubata, especially case iyi yekuti everyday makusana chimuka anosangana nemukadzi ushu. Andiona vanoonana, murume wachona ndouya odhimanda kuti nditengere doro kumurungu wachona. Andimaona hazviitoperi zvokumhanya. Andimaona, but it's a gradual thing. As the time goes on, zvinozongoendawo mbichana zvichingofedha zvichifedha. Sekufedha koita vara, andimaona harifedhi ipapo rinofedha mbichana vara, kana ukaita vara pagumbo kana kumeso kana pai rinenge kusvika razopera. Andimaona, so musa anzi mwana yanga achiti I think ndikuzviblema too much, noti ndikuzvifuti ndindakazvikonzeresa ndakangasa papi paanotsamwa papaya mangwana chanofuma akazvipa mhosva. Autofanira kuzvipa mhosva because ndiwe wakatadzirwa. Andiona tinotoreta zvakasiyana guys to these situations. Handiti but mukadzi sari normal unotobatikana unotogumbura. Umwe anochema kana vhiki asingadyi, umwe anotoonda munotoona something is wrong, umwe munotoona something is wrong pamake unokutopera. Andimaona asingadyi angozvifunga kudai soti vanhu vaiva vakatodai. Handiti tanga kufunga kuti zvatoita mba medu tichidai saka ndo zvaitoitwa munhu ushu zvinotokuvhiringidza pfungwa. Andimaona zvotokubvirinza anzi manje murume asi kuda kubva pamba ipapo ndopari kunetsa. Andimaona saka kuhina kwekushandisa because anosangana nemunhu every day pambapa. 1 minute she's okay, the next minute zvinobva zvamuhita. Angosangana nemukadzi uya zvinobva zvamuhita. Apa mukadzi uya nanzi anenge anoramba achiita maaction towards kumurume ushu. Andimaona bitterness iyoyo inotobvumidzwa gamu because akakanganisirwa. Kazhinji tinohurirwa vanhukadzi, anditika tinenge tisina kuhura. Andimaona ndinenge ndisina chandaita. Antimashona ndinenge ndisina chandaita. Varume vane tendency kuti, let's be honest here, varume vane tendency kuti kana muchitukana mbanogona kuti hure anotoburisa masvike kuti hure achikutuka, but iwe usiri hure usina wahura naye andi iye ozohura zvokutoti ahura manje zvabatwa sezvizvizvi. Handimaona but kumasuro uko aigona natokutukira vanhu vekumba kwenyu kuti aibvapo kumba kwenyu mazihure ega ega. Handiona ukazvifunga izvo zvoka izvo zvinotokuhita hard, ukazvifunga zvinotokubata. Handimaona saka kana uri kusangana nesituation yakadaro, don't ever think kuti iwewe ndiwe uri wrong nokuti wakahurigwa. Musazviblame. Andika nokuti murume aenda unohura, murume anosiya mukadzi mumba umu. Andika magistrate lawyer yellow bobobo mumba rine magara akakura kuti akatakura magara kusvika uko maspika iwa ekusurisa. Andimaona rosiya mba rinopinza mari roenda kunohura nehure mustreet umu. Da kunyatsa kuziva kunobhadhara 50 rand mustreet umu yekuhura. Mukadzi she has done absolutely nothing wrong. Ari kubatsira murume wake mabills mumba. Andimaona ari kubatsira mabills murume, pamwe mukadzi anotori neincome itori more than murume. Murume kutoti apfeke bhurugwa. Munosati vakarume vakawanda kuti bhurugwa ripfekwe mukadzi. Varume vakawanda vatozvioni kuti ndashama. Havazvioni kuti ndashama. Mukadzi ndiye anotoona kuti murume wangu bhurugwa rasifika kumagaro. Akuda rimwe bhurugwa rikandotenga rimwe bhurugwa kupolo. Rikandotenga imwe sheti kupolo. Murume hazvioni. Anogona kutosacrifice kufamba nebhurugwa iroro rakadaro achingoti asvika razobuonesa dako ndo panchazodi pachazotenga rimwe bhurugwa. But mukadzi unovharidzira, handitika nhamo yemba mako unovharidzira munhu wako kuti aiwa underwear chaidzo dzakuda kusefeka pakati apa dzakupera, mina ndotenga mapeke maunderwear ndiye naomba. Handimaona maunderwear watenga iwayo ndo maunderwear anoshandisa kunokurugwa nemwe mukadzi achikuhurira. Ndo zvavanoita varume ava. Handimaona ndo zvavanoita varume ava. Havana danki, havana thank you. Umwe mukadzi anotori neincome yakawanda doreka murume mumba, ndiye anomeka shoti majority yezvinhu mumba ndiye abhadhara. Vana that well taken care of mumba. Antika thank you yaanopiwa, rudo rwaanopiwa, anopiwa rudo runodzoserwa back nekuchitirwa. Mufunge chifunga zvinhu zvakadaro zvinorwadza sei? Zvinorwadza sei? Ari kuita murume anozouya onzi apa onzi anda bondi mari yapa batwa maakaunti mangu yebondi kudhara. Handika kuti ndabhadhara. Handika vana ndatobhadhara kudhara ma-school fees. Handi transport ndatobhadhara kudhara, gas ndatotenga, food ndatenga. Handika saka ndobhadhara papa ainge ndemobhadhara maybe my store ma-accounts. Handimaona hembe or something zvidiki zvakadaro. Mari yake yese yonopera onoipa kwe matako ewaya ekusurisai. Handimaona ndokuonesa mari yake kokoko. Handimashona asi still pari kuti aite thank you kumwana uyu mukadzi ushu ari kumuitira zvese izvi. Handika anomutenda nekunomuchitira kunze. Sorry yenyu vana bhudhi vedu vari pano ndosati dzimwe nguva nechisika mukadheni menyu.
but ndoda ngoti ndi inspire vana vechidiki ava vachangopinda mudzimba vasingazive kuti toita sei nokuti muri kuvashungurudza, muri kuvahurira. Animona. No, vana vanenge vachida dzimba dzavo. But the solution yekuti how should I keep my marriage intact? Ndasangane zvakadai. Mumba munenge mane nekugeda kwemenu. Ndiro dzakungokandwa dzichiputsika. Animona. Mumba meme hamusisina happiness vange irimo. Hamusina mfaro. Handika makungokandigwa na one word. Makungojinyugwa na mumba. Handika instead yekuti murume ashowe remorse mukadzi kuti ndozvo ndakakanganisa ndakadai. Handika anenge akutoita kuti ndezvako izvo. Onoita attitude. Onoita attitude. Kumukadzi kuti kana singatotaura neni ndezvake izvo. Kana adotaura chataura neni. But ndiwo kakanganisira mwana wevanhu. Ndiwo kakanganisira mwana wevanhu. I so wish dei varume vaimbogona kumboita moyo chaiwo. Antika wokuti munomboitawo moyo kuti dei maimbogona kana varume vanogona sorry vashoma. Vashoma varume vanogona burisa word not sorry mumuromo mavo. Vanonzwa sevafa vakaburisa sorry kunzwa sekuti vafa chakati ndakunovika kumakuva akati sorry mukadzi wangu. Murume anogona kubatsira rendi wabata zvinhu in black and white anokuza kuti hazvisirizvo. Handi zvoba anokurambira ndo zvavari vanhu ivava animaona ndo zvavanotori. Saka it's very normal. Musafunga kuti musazvipe mhosva. Don't blame yourself, don't beat yourself up kuti ndini chokwadi murume wangu asandisi kumitira zvakanaka asandisi kudi chero kaita chikapa chengwena chero kaita chikapa cherize ukafamba nesaidhi chero ukaisa makumbo pasi musoro pasi makumbo mudenga yakakwira pamusoro kudai ari padenga apo anongoenda varume ava mazvinzwa. Kwanzi mugoni wemurume ndeasina iye. Mugare makazviziva. Mugoni wemurume ndeasina iye. Unogofamba nechistara cherize ugodi ugoita sei zvese ugodi achitopedza pachirize ipapo achitobuda achienda kwanga akaitigwa danda uko kwanoitigwa danda rini uko kukuti unoshaya wega kuchibvunza kuti saka problem iri papi. Animona. Saka if you want to keep your marriage, sekutera kwamsha do you want to keep your marriage samusi kuda kusiya or anything, garai ipapo mudzidze kupora muri ipapo. Hands I'm a woman of no second chances. I'm not ndakasikwa sei. Koni murinda kubva zvawarorwa my sister, how many husbands did you have up to now? Since usingagoni kuregerera uchingo like I'm asking out of curiosity. Andichiga kwete mugoni takuichinja kanisha takuti mugoni womurume ndi asinai out of curiosity. Gamu mukadzi anotochika murume wake anotochika murume wake ndamuza ngatitarei murume titaure nemurume tikonvinze murume abva apa anotochika kuti murume wake anotochika murume hatodi kubva pamba ipapo anotochika kuti titaure 3 way kuaramba. Unoona uyu kona noti inandi haagoni kupa munhu second chance munhu akatohura anotorova pasi. Saka ndikubvunza koni kuti so far waita varume vangani muupenyu hwako nokuti vana Gilbert ava truly speaking we are not justifying chiure. Get me right guys, musazoti simeni vangu vachijustify chiure handi but tikutaura reality. Pane zvimwe zvokuti tichiona kuti tikunyora zvinhu zvisingaiti apo tikutaura zvinhu zvekunyeperana zvatisingaiti tichinyeperana pacomment section ichitaura kuti guys kwangorambwa hura asi ndakahurigwa ndiri mumba mangu. Ina handidi kudaro. Hanzi I'm 46 on a second marriage. My sister, rambai mchinamata koni murinda. Rambai mchinamata mwari wamunonamata ka akuitire zvikukutu zvizhinji zvakanaka mutogara ipapo nekusingaperi. First marriage chete imi mchiti munhu angohura chete utoenda. Saka that means hapana uyu wenyu wamunayo haana mbovhera akatomboita kana kutombohura kana hana. Mwari wamunonamata ka rambai makabatirira kwaari vasikana. Rambai makabatirira kwaari. Rambai makabatira kuno mwari wamunonamata yeye. Musamusiye mwari yeye. Mazvinzwa vakoma wangu coming from nina wenyu rambai makabatirira. Handi manzwa zvokuti tozoudza vanhu ndozouti kune vana ukangohurirwa buda ina ndigoni kukudza kuti buda mumba ini mangu ndirimo mumba ndakatohurigwawo ndakatombouri kwete ka 1 kwete ka 2 kwete ka 3 muri kuwa asi ndirimo ndikatishudza kuti
andimbojaidzi abaiwa ndiye achabuda ndozvandakataura ini ndozvandakazviudza ini antimaona. This is a fact of, this is a reality of life, fact of life, reality. Handi muri kunzwa nanhasi ndiripo zvandakati go zvinoitika panze pandizivi pamwe ndichasangana fune zvakawanda ndendakangoti go ndiripo ndichaendepi kuchembere yoyuda ndichibuda ndichindepi ndachimbira kudai ndiyo ndiri pano andimazviona. Munhu anenge avaviwa nechinhu chake ngangoenda anohura kwahamhene ikoko ndozvandaitaura kuti abaiwa achabuda kana iye abaiwa achabuda ndaingorova action dzangu ndakanyarara animona. But zimungu zvichitokubaya chaiko chaiko zvichinetsa tokubaya but action yako uchirova. Saka handidi kuti hangu ndiite hypocrisy yekuti kana ukabuda ini uri momoti saka simene munoti hamuna ini handidi kudaro ndinotanga ndatokubvunza saka iwewo wafungei marriage yako uri kuida ndio mubvunzo wangu kuona noya marriage yako uri kufungei nemarriage yacho uri kuida here and the answer kune 99.9% is yes marriage yangu ndiri kuida antimazviona marriage yangu ndiri kuida because izvozvi hure irori tingoti ndaita hure nhasi remurume panapa rabuda nhasi ndatoti ndabuda ini ndatoenda kudai so anzi manje munhu ukamudza kuti chero kahura fei zviri nani munhu hakuna kiya anombopiwa hakuna kiya ndaita tombomupa kana ini ndakatodaro handisati ndaona kiya yacho kana iripo kiya tichazoiona kumberi kwahameno ikoko hameno kumberi ikoko hameno kumberi ikoko nokuti ini action yandinozorova giya randinozochinja cheteka rinokuita kuti newega unodzoka muforo so wega unotonyatsoona kuti apa paipa patoipa mai ava patoipa giya usafunga kuti pane ndakanyarira kapaipa ndisingatauri newe ndisingadi ndichiti wo okay bo ibho iri bho haisi bho iri bho the pain yandiri kunzwa unofanira kuifilawo the feeling that I felt you have to feel it chero ndisina kuzvita handitika into practical but the pain I make sure kuti wainzwa animaona I make sure kuti wainzwawo uchagara wakamira nezvidodoma kudai kuti izvo zvivadi asi vataura ndikabuda apa ndikadzoka kuma7 unenge awane kufana muri pai ya unogara wakamira nezvidodoma kudai kumira nemagaro ndinotomeka sure kuti ndakutokutambisa kongonya chaichaiyo ndiya unotamba andimaona anyway anzi ndichazvinyatsozvitaura kuri maskati andimaona zvamukuti kai munoita ndakambozvitaura tichinyatsoziva kuti vanhu ava vari kumabasa nokuti izvozvo handi vanhu vachaisa unodaro munhu anenge akadongorera life yangu ichi ari kwanenge ari andimaona nyaya yegiya iyi ndakamboitaura fei ndikati learn to be selfish and put yourself first andichika learn to be selfish muchaona kuti mukadzidza kuzvisa kumberi kuzvita iwo the first you come first iwewe for you to come first uchaona kuti even stressika haikubati zvekudaro learn to put yourself first iwewe the rest ukwameno zvide paya paminzoti ava vazodai vaguchembere kana uchichenera kufama mwana kana uchienda kumagigi rova pasi enda kumajaifa kwai handini ari kuhura ari kuita zvaari kuti yanoda handiri kuti yanoda kushandibvunza iwe uri kuhura hanzi naseni ini marriage mangu handibudi hurana ikoko ndiri mumbanyango zvikadi hanibofu ndakambokudzai gaisini yangu ndikati ini ndaidzoka mai mwana senguva dzine idzi ndakuziva kuti muna kushayisa kudai andika ndainyatso kutotanga kupfeka miniskirt nandichiri muteteka bhodhi yeminiskirt ndopfeka miniskirt uchidrive anozati gumbo rinenge riri panze ndonyatsozora nemafuta edu atichizora yakagumbo rinenge ndakanyatsotsvukira ndozora lipstick yangu ndonyatsoziwigira ndobuda mai mwana dzimwe nguva panangana kure kwandainda mozviziva ndakutotaura kuti ndakatarisa ndichasivi zvino manje ndichasivi hamona ndaigona kana kuti kuseri kana kuti kuspark kuseri uko kune vakomana vanotengesa komasi vakomana masimba anotengesa puso zvimwe zvovezo chichi ndonopaka ndonoti goi papo mota yakawanda so inenge kuseri kumabuildings ndonogara nemakomana vachitaura nyaya tiri papo ndichagodzita nyaya nemakomana vaya kudzidzatura nyaya kusvikira na8 ndiriko na8 ndiriko hamona mafoni kola achifonewa kuti uzamadoza kuti uri pai mai mwana
ndichimaona ndichiita kuti makambona foni ukadecline kana usingazi munhu kwaari kuti unofunga zvikwanda mupfungwa dzako kuti asi izvo zvari kutoitwa seiko asi hatiri kutoitwa ari kuto ikaringa kuti decline handika ndosacho chakanzi I'm busy, I'll call you back handimaona ndo yoringa futi ndo decline kuti I said I'm busy, I'll call you back. Unowana munhu akamugedhi akamira kadai handimaona akutoda kuti ndizane uri kubvepi ndoti aiwa ka ativhunzani izvozvo kuti uri kubvepi haundivhunzi kuti uri kubvepi haundivhunzi kuti ndiri kubvepi inini matokangamwa umwe munhu angotamba yaanoda kusvikira munhu anozvigadzirisa zvinhu ega ndikuuzai pamberi pamwari dai kuseri kwesipok ndainogara kune vakomana vanokuita nyaya navo mai mwana kutoita vakomana vandatisvika ndovatengera kana kuti 2 loaves dzechingwa ndotenga kana ma 2 loaves ka totogara totaka kuita nyaya mai mwana vototi ha sister ndoti guys bo zvekuti hati tenyaya ndichiziva zvipande zvangu zvandikutoita hamwana kugara munhu akadai zvidodoma kudai kana ndapinda panoita kunge ndiri kutopinda ndichitobva kunge munhu akaneta bhodhi makambona munhu uchipinda uchimhanyira mushawa munhu anofungei ndichipinda kubva kwana ndakatandara uko neboys ndosvika zvangu mudheni ndoti ndaneta ende bhodhi yangu kusana ngurwadza ndosvika ndokanda bhutsi ndabva kugeza 30 minutes 3 hours ndabva kugeza ndadzoka futi ndamhanya kunopinda mushawa straight ndamhanya kunowacha penti munhu anofungei. Be honest guys, munhu anofungei hamuzivi kungoti zvimwe ka zvinoda tiri madzimai toga so zvimwe tichida kuti tiri kusakazobatwa tafumura dhiri animona kumhanya kunomhanya kunowacha pindi ubva waiti ndimusana kurugwadza tawa hanimona kana kutotefamba uchita sokuti dhanya kuita kunge wamhenu zvawaitwa kutodai unozisi munhu akuzasukudai maitiwa sei kuti kutoa sei kwei gazi ndikazvifunga kuti wasei kukuita sei tototi dhanya ndakati kumbo kuita kunge munhu ayansokweshwa mai mwana ndo munhu ofa aiwa ini ndikutaura ini zvandakaita handisi kuti vaita izvozvo ini ndiro zvandakaita kuti ini ndakashifta giya zvimwe zvacho zvinorambisa vamwe varume mapenzi mai Natali ndo zvandiri kuti hapana wandati iteedzera andibvunza how inini ndakaita sei antika inini ndiri kutaura zvandakaita that's what I did inini anomaona that's what I did saka imimi munenge muda kuchema muri mumba ndambobvunzawo hangu munenge muchida kungochema munomboziva mirai ndikudza effect yemarriage munomboziva kuti varume avanda kuona ndichema do you know kuti they enjoy seeing you crying munozviziva kuti they enjoy seeing you vakasiyana nevarume vavo anditika vakasiyana nevarume vavo ma-ex enyu varume venyu ma-ex ai anditika pamakatanga kurambana achinda kunohura achikusiya mumba anditika uchibuda muchitaura kuti ndakubuda uraiti ndakuenda aida kuona wakaita sei aida kuona wakaita sei aida kuona uri dende aida kuona uri mopu kukuona uri chikorobho andimaona kukuona anda kuona uri pasi pake ndo chokwadi chinenge chiripo uchachiripo anda hadi kuona uri patopu anda kuona uri padhaza pasi pake saka ini ndo zvandairamba zvokuti undione ndiri pasi ndinde pasi pako ndaido zvandairamba inini personally ndairamba izvozvo ndaifanira kugara ndiri patopu pako iwe ndiwatanga andika ndochiuyawo ndochiapa game ndochiinda pamusoro pako kwete kuti ndinde pazasi pako kuti unyatsosekerera nechemoyo kuti ndamuchemedza uyu here ndamuchemedza angada kuona uchitambura amona ina ndakuti ndai munoti dhanya makumbo enyu muchipinda mumba munorohwa mukafa guys inini mandibvunza kuti inini ndo zvandaiita ndakudzai kuti ndaita unonyatsorugara nevakomana vavo nanhasi vandoti konsistere mazuva ano haufa animona antimazviona musachanya kutaridza varume ava kuti munyanya kuzonyanya kubatikanawo because that weakness ndo yavanoda musazonyanya kuchema vachiona you are allowed to cry but pano muda chinda kubasa pai chisara unyatso kuchema unyatso kuhwingwidza uri one uchema usachemi pamberi pake don't give him that satisfaction yekuti wandigona wandiparadza that one indokudzai ndakamira pamusoro pemba iyi
andi mazvoda musabvume kuti muvape that satisfaction yekuti yes hawa ndiparadza kuchema kumuchemera uchimuchemera ndo zvaanenge achitoda izvozvo ndo zvaanenge achida izvozvo kutokuona uchidaro haudaro pukuta musodzi marriage is never easy it's true gamu pukuta musodzi pretender put on a plastic smile uchachema mangwana aenda kubasa kana zvanyanya kubata chinyatsoona kuti hauchagoni pinda mubathing room unochemera musaita uchemera mubathing room kana kuenda kumagrosa kufamba uchienda kumashops uchichema uchipukuta netishu wodzoka wapo musachemere pamberi pavo don't give them that satisfaction yekuti wandigona uri kundigona ndo zvavanoda havafungi nepfungwa varume vakawanda havafungi nepfungwa amene kuti vanofunga sei because murume chaiye anenge ari nomoka anofanwa kubvunzwa tsitsi kuti but what am I doing kumukadzi wangu ndiri kuitei munhu wangu ndichimuitira zvinhu zvakadai but anyway that's not the case havadaro musafe makachema pamberi one tip andokudzai team D musafe makachema pamberi pevanava chero zvodini musacheme pamberi pevanava chema kana wawega kwanzi ndikachema ndonyengeregwa nekuti ndoridza mhere gamude waimbuvhura mwoyo yevanhu ivava uchinyatsa kutoona kuti mukati umwe anenge achikunyaradza nhema achiseka sei waizorega kuchema iwe vana ivava nanhiku ivava waizorega kuchema amen but refuse guys kuti mugare muchinsa varume venyu mberi because zvino mukazvitarisa guys it's all about my husband this my husband that, my husband this, my husband that. When are you going to put me this, me that, me this, me that? When are you going to put yourself first? It's always my husband this, my husband that. Murume wangu akasadai ndoda kutengera murume wangu iwe moza. Do you know kuti kuna umwe vakadzi, this is a fact. Do you know kuti kuna umwe vakadzi vekuti iye pachake mu wardrobe ane madress anoverengeka asingasvikika na 15 but murume closet haivhuriki inotsemuka mai mwana akabata mari anofunga kutengera murume wake akabata mari anofunga kuti dedi akabata mari anofunga dedi but dedi vakabata mari vanofunga kuti doro dedi vakabata mari anofunga kuti kubhawa neshamwari dzangu kana kuti kufunga kuti ana kuchimokona asi ndanofadza ana kubhawa munozviziva chimboitawo closet. Hanzi mukadzi akaita chinhu chekutaridza murume kuti ari kuhura kazhinji murume anorwadziwa hongu panguva iyoyo but anobva atsvaga replacement yemunhu waanogona kutrusta nyangwe iwo achigara newe pamba ipapo right. Shadrach chinoitika ndechekudai so sometimes hapana chihure chinenge chiripo chihure chinenge chiripo. Remember uri kunzwisisa hanzvadzi yangu sorry takutaura tachifunga kuti hapana varume. Remember trick inenge iripo ndeyekudai I'm sorry kana your wife akazokushandisirawo this trick. The trick is just to trigger you chete just kungokurwadzisawo but iwe se kana mukadzi ukafila kuti kana ukafungira mukadzi kwari kuhura are you going to sit down and relax usina proof? Are you going to sit down and relax kuti ndikuona masymptoms ekuhura panobva ati ari kutohura handichada kuzvitsvaga uchada kutomutaimira kuzvitsvaga hauzviwane because hapana chihure chiripo hauzviwane unopedzisira watozongoona kuti chii chiri kuitika hapana chihure chinenge chiri panzvadzi ndinenge chida ngoti ugwadziwewo magwadzigwa anenge akanditisawo chete saka ne ndichitamboyo waitamba but pasina boyfriend ndipo pasina murume aripo. I love my marriage, I love my husband. I'm not going to fuck around, right? But I'll try and make you feel the same way that I felt when you were doing it, period. Andikunzwisisa saka tino zvinhu zvandiri kutaura varume hana nhete but achada kuti apane pachagara kumborelaxa kuti hanzi medhemu vakazodeseka rigandingo achada kuzvitsvaga ndimuri kunzwa kana achitohaya private investigator anotomuhaya kana achikuteverera anotokuteverera kuti anokuteverera agoona dhololo wabuda wakadai agonoona wakanomira kona mesi mangwana ndati nchamboenda kuchechi agonovandira kudai kuchechi koko kudai agona chibuda chechuri 1 agotevera kumasura agona kuri kuya kumba anoona anoshaya because hapana there is nothing.
Andimaona, there is nothing. Saka unondiramba sei unoti ndakahura sei usina evidence. Unonotaura kuti akahura sei ndisina usina V11 kuti ndakamubata achihura poza una V11 kuti movements ake. Which movements? Kungoti hazvadzi wakangwarisa wapinda patopic yezvana nevakadzi tisingadi kuti zvinzwe bose tisingadi kungwadzai. Hapana chiuri chinenge chimboti vakadzi kana chiza vakadzi vanoda kune vakadzi vanoda marriage dzavo ufunge. Kune vakadzi vanoda varume vavo kuti havambofi vakahurira varume vavo. Handiwana zvachose but varume vacho vanohura ireza varume ivavo. Reza mukadzi angasizvizati handifi ndakaita chikomba but murume wacho ireza. Reza chaichai, reza waya chaichai. Antimaona. Mukadzi closet yako ngaimbozarawo neimba. Imi varume anzvanzi Shadrack. Suti yamakapfeka yeblue iyo. Tikadanyatsotsvaga pamwe mukadzi wenyu ndiye akatotenga choice yemukadzi wenyu. Imimi what have you bought for your wife ever since you got married? Mukadzi wenyu ane chichenyu imimi. Kune vamwe varume kuti you don't even know kuti mukadzi wakanopfeka size yepaint. Hautozi unogona kungori kurura bhurugwa usiku but kuti anopfeka size hauzivi. Mukadzi anopfeka bra size azviti hauzivi. Mukadzi boots alright yemugumbo. Boots yekuti unopinda Mr. Price ungonotsvagawo zvakachipa izvozvo weumpa hauzivi. But tikada kunyasa ongora zvakangoitwa mistake zvazvo. Zvaifa kunzi mukadzi musoro wemba. Zvaifa kunzi mukadzi musoro wemba. Kana Shadrack trust inotongodzoka pose notozomupesa tongoona kuti hapana igame ibhora nda kukavisa nemukadzi wangu chigame hapana. Trust inotovepo. Unotongotozona chigame mugore chembedzana. Trust ndine 22 years ndiri mu marriage wanzwa nzvadzi 22 chigame ndakanochitamba trust itoremana ende vanotonyatsa kutozviziva kuti chigame nokuti wawaniza chigame chero chinzi kwai kubayo kwaubatwi unongosingabatwi zvakaita sei. Unenge wambodzitamba zvakaita sei zvokuti haubatwi. Zvakaita sei. Zvakaita sei. Trust itoripo ndikatoti njambane wakatondoti bo. Andachitoziva. Andozongona kuti hapana chigame chaingorowa papa yamedhemu vakangwarisa chete. Animaona. Saka varume vakadzi dzidzai kuzvisawo kumberi. Gadziraiwo musoro ishi. Look beautiful not for him. It's for yourself. Ani muri kunzwa. Look beautiful for yourself, not for him. Hantika, kune vanofarira nails, go and put nails for you, not for him. Hanti muri kunzwa. Kana murume wako achikuti ndapfeka zvaunopfeka kumba kwai ndimi munozviziva. Hantika, wear what you want, hantika, for you, not for him. Because everything that we do as women right now, it's all about my husband this, my husband that, my husband this. And they know about it. They use that on us. Kuti apasina inini angaitei. Hapana kwanoenda. Pasina inini ndini wese. Animona, hapana kwangaenda. Let it be about yourself, guys. Be selfish. Kana waimbo budo chinotengera murume wako wewe masuta anodhura wewe nemabhurugwa anodhura. Chimbono zvitengerawo dress rinodhura. Kune vamwe kuti ukabvunza right now vanotibata mari dzakawanda vakadzi hana kana dress rinoita 1.5 mu closet make. But murume ane masuta ema 3.5. Kana shirt ye 3.5. Ai. Yekwangu wabva asvika mugedhe rokuvhugwa. Mota kumasuro. Mota kumasuro saka ndobva ndakata manje. Mota iri kupinda. Antimaona. Anenge ane sutu ye shirt ye 3000. Shirt ye 3000. But iwe mukadzi unoenda mapepu. Handisi kuti pepu yakashata. Anda Mr. Price. Haunawo dress 1 rekuti unoti nde dress 1000 kana 1.5. But it's all about your husband. I'm saying put yourself first, guys, to be continued because takuzoteregwa. Andika sorry vakurumidza kuya. To be continued. Tozo continue mangwana nechi. Tozo continue mangwana nchika. To continue mangwana. Kwawiwa. Ani mari wagedza chifurugwa maiona kamota chipinda. Kwawiwa. Saka tozo continue mangwana. Tedi chida kuti varume vavepo sometimes. Ndo
ko kudzai panozonzi chigame takachimasta unoti chigame chipi paukanza jeka chitanzi chigame chitakazochimasta unoti chigame chipi chigame takachimasta ichi ndo chokwadi takachimasta chigame ndinozobatikana hangu kana ndazvibata zvokunda zvibata asi newo unotonyawo chete haunonya unohwasa unotsva ndo chokwadi unohwasa unotsva untimaona. But anyway guys, muve neusiku hwakanaka, Mwari akuitire zvakanaka. Ndikai ndingoti kune avavo vasina kuona zvakudhara, regai nitaure nabamunini vakuisirei bye bye Africa Network, vakuisirei mamwe malive mathrowback kuita kuti mungozvientertaina zvenyu. You can entertain yourselves nemathrowback iwayo, chingozvientertaina nemathrowbacks iwayo, then mangwana masikati vanenge vari busy kumabasa tonyasa chitsemura andika nhasi kuchadzoka zvichaiti ndanyanya kutaurisa hanzi mbono paidedikisa aiwa izvozvi vatogara vakagara mota moga vatoona ndipalive vanenge vatoyopalive vanenge vachitodokura saka guys bye bye andika tobatana.